Ndokutendeka kupa
Fuka kana wapusha 42 kuseni kuno. Ii unoitengesa zvi? Saka zvekuti ndini ndireni pano wangu mai. Ni ashupa vachingouya. Ndipa ndakukafa. Ukangonzwa ndati neba neba nepadhurawo, utozoti ashumba pauya. Ah, shikira ndine chimwe hangu mbure yangu agrass ndokuzokutuma tanzi nepauya. Oh. Eh. Aiwa ndokukafa. Apa ndopo wagona neba unoza kuti iwe wose unoita kunge unofemerwa. Ha? Ichi chakanaka wena ichi. Aha, mando mwanangu. Mm. Mm, zvakaoma. Ah, murombo haro chine guchi mwanangu. Neba watura ne credit, ana kana send pari izvi. Yes. Asimudza dzi, ndofana ndosishinga. Basangu ndinopagana vaneta. Ah. Eh, rupo waneta sangu but mm. Isitawa. Eh, apa ndo mari asinga tenda temba nai. Apa dzi kana nozvati no munhane mari yako kuti ngova dira. Mm. Ah. Aiwa akana. Usato tsavamwe neighbor. Usato tsavamwe neighbor. Ah, ngova dira kana ni dzoto kana kuti wana chokudza chikambo. Mm. Neighbor. Neighbor, kuchenera uko? Aish. Mabimbo. Ah, uchikamuri kwa kusekana kwa kuchikukana kamba. Hizo nangu inekuchena kuimi. Ah. Hey, wana sa. Anangu you neighbor, you're looking smart. Kuma shades. Turumdzira sifo zvino. Ai, wana civics. Na civics yenu neighbor. Kuvafunge pedo. Kuyuru eh, zvino ndotobvunza kuti kuyuru ndoku. Ai, tatogizana tandikatega timbono tandirana neighbor tichingoona kuti pamuti. Ah. Neighbor manje kutosvika ndakutobude, ndotobude ini. Kuona gibene. Ah, ndodokusvika patino. Ndaunisa ndakandine kupona rangu randakatumirwa nashumba. Ndaunisa fuel pattern off. Asina sina ini mwana togodita rongazvana nashumba. Aiwe neba pano pamba pakupinde sarei mugari sarei muri mumba. Ndikudzoka manje manje. Pindai move in. Eh was neba. Isitongo akira kuti mbo off fuel. Tuba opeturu. Tiri mochazi sere mota neba. Neba pattern off pano ndodzoka manje manje. Ndikana tongo akira kuti zvitongo opeturu neba. Kuti kana usati tongo. Eh asa ane machenerator kaita. Eh ande iyo. Eh tongo ndotese. Ah! Diwa weneba. Ah! Machenera ako ndiye kutsvaga tsvaga. Aya! Aiko na garza awo zvinzi. Ati ah neba. Nasi. Nasi kumada ichitoko neba. Zvasungwa ne overload nacho izvi. Ah neba. Ichi chipi wo server ndosaka shumba vakanditsvagira izvi. Kadzini, kadzini ngaika nomusoroka. Akaka. Eh. Aiwa ndokaika munyatubva kae. Oh. Ndekuudza kuti akagadzirwa ini. Handikona shedi yacho. Ah kuita. Kachai. Ngai ndakagadzira akagadzira iwe. Kwe mbopeka kama mandrina mabondoni machete eh ta kungore mavo toni peka toni ona ona neba ande neba ndine unozane bade ungoni chitamba ka uri wezvizvi ne bimbeka eh wachipinda wachi wachikatoka ha moto atibona ne dzungu rangu iri ha ndokuya ndapaikira zvi aiwa ande ande Kana nemi mufunika luka kumafunge ipi kufunda mbupinda tijende ndine mafunga la mari dzenyu asikanga but no chine zvinhu zvangu zviri kumota but anyway asina basa asina basa eh aiwa asina basa eh vamatita basa manje manje ko ajiwa oreva matova ama gari sana oreva matova ama Utupina mdegiri uka na wakadzawa. Sita ungu pako pano se vitototu. Aha. Satista katu himba zijuka etna ungu wapirikeza ya wishitototu. Asikana inje maichama sa mfumbi. Maichama tango sangana sa sisi. Ayo, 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 ayo
Wapenza. Wakota zvewiki wapenza. Makati watakatarisa isusu akapfeka wiki huba. Ayo, ndakandoitora. Tuenda kumba nemakombi. Mana anga atlika tiri muno munyaka pfeka wiki yedu. Ah, ayo ndoitora. Tinamutendai vadiwa vemakutonga. Tinokukumbira kuti murambewo muchitiona, musakangamwe kusubscribe, mulike, mushare. Bozi mukashare uyo achashare woshare woshare tichingoita zvakadi zvakadaro. Kusvika tasvika patofunga kuti tisvike. Saka tinokudai.